Right, vabereki tasvika pamba pachiuru. Tiripo tasvika. Uyai. Tiri kunzwika here kana kuoneka? Tiudzei vari pamakoments, tiudzei nyorai makoments kuti tiri kuoneka here. Vari kuti tasvika tiripo. Right, tasvika pamba pachiuru, ndo patiri pano. Family iripo, mukoma wangu aripo wakagarapo. Unokutaura mazita enyu? Hanzi ani vari panext? Queen Victoria. Next wacho? Next, handifunga zvichina mango vaziva. Vari kutera wacho? Teresa. Precious mom of 10. Achuru. Sanganai navo achuru vari pano. Taurai navo, taurai neshamwari dzenyu dziripo idzi. Makadi henyu madiaries. Thank you so much. Handigoni kukutendai nezvamandiitira nemhuri yangu. Thank you. Tinotenda nerudo rwenyu. Mwari akuropafadze awedzere pamatapudza. Mukoma wedu varipo avo vari pabvanganista mukoma Shadrach tinavo netimu yenyu yamatuma kubasa iyi iripo timu yenyu. Hapana kutaura nehama here. Vanhu vachoisa nenge vari kutya kamera vanhu vese. Grocery ravo ravatenga riri panapa riri pano. Mapamba anzi ndo ari kuti dhurei here. And mapamba ndo atora mari yese. Saka aiwa zvino hausuda kuiva pakamera utaure ndive mubati womusi. Muri sei madiaries? Tokupa kutenda kune vakatambanudzwa makaita basa chokwadi. Tinotenda nerudo rwenyu. Musangoperera ipapo, rambai muchingotambanudza. Mwari vakuitire nyasha, Mwari varopafadze pamakatapudza. Tinotenda chaizvo, maiti horo wafara kwazvo, vatochema nekuchema. So aiwa tinokutendai madiaries, tavapo. Tauya nazvo zvinhu zvenyu zvamatenga. Tinotenda. Hapana ruda utendo. Madeni family, tasvika tiri pachioro, tavaona. Aiwa tinokutendai nerubatsiro rwenyu, maita basa pamabvisa Mwari wawedzere. Hanzi ruoko runopa, ruoko runogamuchira. Ngatirambei takadaro takabatana, because as diaries we are one family. Thank you so much, we really appreciate. Thank you. Hello madalis, makadi. Ai, ndinotenda too much nefamily yangu. What you are doing for me.
And even last time, I really appreciate it. Thank you so much. May the good Lord bless you. And whoever will give must receive more. And God must give you more. We thank you so, so much. Mwakabatana Matalis. Don't just end up here, but do for others also. Yeah, I'm a Malawian, but you Zimbabwean. It's just an example for me. Mwakabatana no tender too much. I remember last time you came also to help us. Thank you so much. May the good Lord bless you. Yeah, thank you. Ndevachioro vavachitipa vanga vachikutendai madiaries. Hanzi muri sei bamukuru? Hanzi musacheme. Hanzi tiri tese murwendo. Chewa. Oh. Chewa idea but andigolinde mutongo wakungati. Oh, okay. Tonga futhi ndinonzwa. But andigona kutaura too much but ndinonzwa sure. Tonga ndinonzwa. And tumbuka notaura. Ainde mutongo wakungati abi. Okay. Okay. Ngata baino ngata. Because I stayed in Mzuzu. Oh, Mzuzu, I know Mzuzu. Yes, I stayed there. Okay. Sorry, my brother. Phone unaenda gani? Yeah.